Sekuru ndangwe ndataura vanhu kuti ndiri pane juraho. Pane gedhe resimbi nemarara pasi ndopandakamira sekuru. Ndangwe ndamira sekuru mauya nguvai. Padhuze nepari kufamba vamwe vanhu vakangowanda wanda. Handizvi kuti koi kuini sekuru. Pane muti. Panozvichii papi verenga. Pane muti une maruva apa handizivi nyaya. Pane gwavha. Pane juraho rinoita serine zvigo ya. Ndakadii ndokumbira kuti mutaure nasekuru vangu mazvo kuti ndiri papi. Hallo sekuru. Musabaya mufoni yangu. Ndiri right, muri sei imi? Batire mwana uyu. Alright, ari da kuya imi muri kupi imi sekuru? Because anenge ari kurasika. Ndiri pako pakabhana. Muri pako pakabhana? Pedyo neofisi yekanzura. Hey, manje kwaari kwacho atori kuna 5 avenue. Saka mirendi orati mirendi aiwa mirendi fambe naye ndichage pane ndingo mutambo ndumbo amunanzara ndingo mutengera kana zvimabanana ambo chika zvimabanana phone yangu sister andeka ndikuno kusisa ndada kuto chibira chimwe ichika ndada kuto chibira